As of recent, pani sasiri kutrenda ma streets rekupfira dendi, and the song yacho rekupfira dendi yabva ya release kwa, and after the release of that song holiday na aba a poster or something chiri so contradicting with that hanzi nemukomana hanzi zvekutondibohwa zvekupfira dendi, of which vanhu vezim dance vazvinzwa zvinhu zvavanhu havasi kufara nazvo kuti holiday ni yet again adzoka kuda kunodisa zim dance ari kuda try kutaura whatever he's talking about kudanzi album rageri piece, so people are not happy on social media and my comments by Zim Celebs album Komana is being nailed because of Nyaya Iyoyo. So I need you to tell me what you think about this whole issue. You could is Mkomana Rautra Kutora iri better for his brand kanoti Mkomana is now overdoing it akuchizvikuvadza brand rake manje.